chabvondoka gore rino hakutodyiwe rinopisa. Ndakada kutarisa nyaya iri kuitika iri kutaurika vakomanaka hazvina kumira mushe. Ndiri kuona vanhu vari kutotaura kuti we can't suffer in silence just to make Mnangagwa look good in SADC eyes. Nyaya iri kuitika ndeyekudai so vanhu vakadhiniwa, vanhu vakaboikana nesituation iripo. So nyaya ndiri kusangana nayo iri kutaurwa apo pane Wanda Radio apo ndo pane muchinda ari kubuda ari kudya gaka ari ipapo. Ari kuti in our African culture indeed displaying an image of family togetherness and happiness in the presence of visitors is a core value. In fact, it is common practice in our culture to make the homes as comfortable and welcoming as possible for guests. But ari kuzobuda ari kutaura zvakare ari kuti nyaya idzi manje tiri kuzodzisiyanisa chinhu one nekuti isusu ndisu tiri kusafa, ndisu tiri kutsva tii isina shuga. Saka kutaura kuti aiwa zvitori nani kuti titoitawo zvatinokwanisa pamberi pevaenzi ipapo, nekuti hanzi zvasiyana nekuti mai nababa vonetsana vachinetsanana kuti wazospenda mari yakawandisa kutenga grocery. Inyaya dzekuti dzinomboiswa pasaidi, mombosekerera vaenzi mozosara muchipedzerana zvenyu. Asi pana pari kutonzi nyaya dzacho manje tiri tega hatisi kutokwanisa kunyatsopedzerana tega. Saka zviri kutoda kuti vaenzi vange varipo totonetsana, and then vaenzi kana vachizotigadzirisa vosiya vatogadzirisa nyaya yacho varivo, nekuti hazvina kutombojeka zviri kuitika nyaya dzemaelections dzedzo dzakaitika. Saka vanhu vari kuti aiwa zvina timbomacha murodhi. Asi vamwewo vari kuzobuda ipapo vachiti aiwa iwo zvokutotaura zvokuti kuda kumacha iwo zvitori bho, but iwo chibva kwauri ikoko usangotaura uri kumhiri kwamakungo uchitipa pressure, iwo mhuri yako uchizosara ichidya chiguta. Isusu tisu mabread ukienda kunoko chiuya iwewe upinde pamberi umhanye iwewe tozokuteera kumashure kwako, so that kana mabara achizinga akuuya anotanga apinda kwauri tobva tazoziva kuti aiwa takafa tese, kwete kuti iwewe wosara uchidya nekuti uchitipa pressure uri kunze ikoko. Ende ukatariswa vakomanana chabango vaya vari kuti mapurisa sungai vanhu, iwo mapurisa acho akatotaura kuti titori ready. Ende unoziva kuti even vanhu vezanupef totaura kuti law enforcement agents vari ready, vanenge vakamwaiwa anongota mhesva mukono wese. Ende uchaona kuti mastreets anenge akazara zvisingaiti nemalaw enforcement agents iwaya. But iyo nyaya yekumhanya yekumacha iri kunetsa, iri kuda kutoitika ipapapa zvekutoti anytime vakomanaka motogara makatogadzirira chinogona kungotsva chinogona kungobvondoka pamberi peSADC ipapo. Ende vanhu vacho vari kuti aiwaka isusu kana tichinzi toda kuzoninginwa SADC toda kuzotyorwa makumbo yakatarisa ngaitotityora tityoro makumbo SADC yacho ichiona tozotaura nyaya yacho later on, nekuti dzinenge dzanyaya dzinenge dzamirirwa nenyika hobho manje isisiri nyaya yekuti tinenge tatega kuno, nekuti vari kuti tega tatadza kuwirirana. Situation iripo kumanaka yakashata. Pakaoma